Mazezuru munonyangadza. Mazezuru munonyangadzei? Chiiko chinonyanya kushamisira paHarare? Taurai chii? Ndanga ndiriko Harare ini. Zvokwadi ndikakutaurirai kuti mugwagwa makomba oga oga. Makomba oga oga. Kana une pamuviri usaendako. Zvokwadi kudai umu. Unozvara chiprimicha nekugujumurwa gujumurwa. Zvokwadi unozvara chiprimicha. Kana kutoita miscarriage chaiyo. Ndinotorevesa. Touya pamagetsi. Zvokwadi kubvira mangwanani kusvika usiku hauoni kana doto. Kare chimwana chaiti chichitaura kudai mazwi ekutanga chaiti mama kana baba. Izvezvi magetsi aenda. Magetsi adzoka. Ndozvinotanga kutaura. Touya pamvura yekumwa. Imi kwaimi. Zvokwadi ka. Uye bodo sori. Mvura yekumwa unoti uchitopedza kudhota kudai ka. Mvura yayo yotouya yakadero. Wotomwa yakadero matuzu, wotomwa matuzu akadero zvokwadi ndorevesa ini handireve nhema ini. Indai kumunotarira. Touya kwedu isu mvura yatinomwa isu. Muchibhorani yakachena kuti mbo. Hatina kana chatotambura isu. Towepa huni dzizere, huni dzizere. Tinokovesa moto magetsi ekudi. Izvi zvimopedza huni dzedu muchina nadzo Harare. Ha! Zvokwadi mazezuru, mazezuru patori neproblem chaiyo.